Amen. Amen. Kwende kuwana chechi. Kwende kuwana chechi. Amen. Kwende kuwabasa mchechi. Kwende kuwabasa mchechi. Kana kubata chibomsi. Kana kubata chibomsi kana kuongo. Kuwana Yesu me. Badashikao. Bageri wasumugere mtubali. Badashikao chibomali. Kwende kuwana hizo zogo. Iwe uzachezo haribu moyo utendele nasi akaye mahuri akuraramise aupenyu wako ute usenzeze kutenda kwako shoko achichengeta wachazazwa moyo norukuru awachile namo kana kusuwa wawana Jesu mutendera achigara mauri kwete kwa nhasi ngasa chapfuura. Amen. Why? Kune nzvimbo huru yakagadzirwa vanotenda chii? Yakagadzirwa nani? naJesu. Saka mwamuwana uri panopanyika ratodenga ripanyika. Hatingambopedzi uyaze njoedenga utifumamire namapapiro erudo noruregerero imvai zvanoya nazvo kana akufukidza kudai chinokonzera kupopota kuona ngemusingadikwi mwana achipopota timu yachinhu apa haadikwi mupopotu zviri mari anonaka handidikwa ndingamuchirwi zvinorwadza asi kana muya muchene wamwari uchinge wauya unokuti vha nemapapiro orudo nekukuregerera vakaropafadzwa vakaregerwa zvinhu zvaona mwari vakaropafadzwa vasingaverenge kuti mbosadzaonani vakakomborerwa vanonzi namwari vakarurama ivava havana munhu anovapa mhosva nekuti iye ndiye mutongi iye ndiye muponesi iye ndiye muvanhu iye ndiye mupedzi kugiriki vakamuti alfa naomega muchishona tikamuti wokutanga nokupedzisira maafrika yedu kwajudha vakaziva gombo remori takakuwa nedu nekuvava marumwe chete zisaremera vakamuti gombo remori tikati kuchirasauta vakati kujerusarema tikati padhari kure jeiwo nasibosoti pano kuya kana kumurota zvenyu munozwa sei koderi muri mnezvakanza kukurarame profiteri yako kumafamba kutsvaka huni zvenyu marenyu tsvaka hunu tsvaka pakutodaite kuti kudai musingatauri naye munozwa sei asi kana nasari nenasari aripo nekuti ane rudzi naeriya tinayo nekuti ane rudzi namosisi tinayo
Afutu kwana rwaibwa tura mukanda unamata rwaibwa narwo mukunamata saka wachiona mwana waprofita asana barikoni muyamuchena achitaura nendii aiwa nyika dzatiri dzasiyana. Amen. Uya seduti remhepo harisi dutu dutu nderezviyo nematombo mvura inoita dutu here mhepo inoita dutu mhepo nedutu kututa kwesimba wavakawapedza unonga ukadenga pasimba uchishatsika uchiona mudhuri wako namereko wakutodoni mhepo ine simba mwana ane simba anoshamisa moza igore 1994 kana ende kagadzira kakana ndakazaya mwacho chikudzeze dzekusabatika zvekuwara nakidze nenda 96 munoziva mhepo yakauyaye yakaputsa zvimabhedhumu kwedu gwera zvemarata zvazvakauka nesimeni imba yati nyongo yangari yemudhindwa so iriko yonyanga ichikati ndani kuri kuti vakakongana uri pakati pechidziro dzimba dzakangarisimeni nemarata dzari dutu remhepo ranoya simwari yakudutu remhepo anochengeta vanhu nekuti particulai marakazoti mwari wenhererei navarombo kana kukutana vari honesingaperi manikidza murombo nenherero chingati ubhuiona haipiriri pakushava zvinhu zvikabaika nepakutongwa mudenga inenge iri mpunya yacho afrika yakuchinomarukwayese dutu remhepo mukati meupenyu hwako chiri chinozosiwa ndio vanosiwa uripo kati zvese munoziva mhepo iyoyo babangu achitaura akati mwana mungaiona mhepo yawe ndakava ndichimhanya kuri hatichaitirwa ndabatira muti asi vaipepereswa sebhachi riri pamuraini gutu kukumuka yamurume mukuru dutu remhepo muyamutinokorese dutu remhepo kana neupenyu hwako unozara nezvikwereti nemunhu murumve vakuzora afrika uya sedu ture lepo yesizive woni urujivanu vakurone vakurenya simba negeri mudutu ramayamuchene simba racho itsitsi nengoni dzamwari rinongwenderedza rinotakura twese turi mauri rokusiyaiaa tsitsi unongodeka watonaka gamuchira ronda nenonyika